Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya panapa yandava ndakakubatira iye ndangotirekedza ndingoti gaga sanzauri kutema ugariri kwemukwasha munyowani. Nyaya iri panapa yandiri kuuya nayo ndakakubatira nyaya yandasangana nayo mastreets iri kutenderera iri kunzi cost of passports in Southern Africa. Maprice emapassport South Africa. So ndiri kutanga number 1 pane Eswatini number 1 iri kuita $10 ndo price ye passport ku Eswatini $10. Ingore ye passport yekuti inongoshandiswa the same thing izvonongoshandiswa yenyu mimi is the same zvinongoshandiswa yeku Eswatini inoita $10. Iwo kana une yako price yowaitenga chibogara paside uchanzwa kuma prices mamwe aripo. Number 2 papa ya Zambia iri kunzi iri kuita $13 passport kutora panyika yeZambia apa kuti uzoita zvonoita zvoupenyu hwako. Passport iri kunzi $13. Number 3 tobva tasvika paBotswana iri kuita $20 ndo price yepassport paBotswana $20. Yeah, 20 mari chete. Number 4 Namibia iri kutaura $28 papassport. And so vatauya pa number 5 tine South Africa kuma green pastors kwatotomhanyira tese kuti kwatotora passport udotoendawo ikoko kuri kunzi passport ikoko iri kuita $33. That's why those people are very mad kuma Zimbabweans kuti you can't be undocumented man. Uye kunokosina mapepa sei? Uye kunokosina passport sei? Where is your passport my friend? Because it's something that is cheap for them ikoko kunyika kwavo avakwanisa kuunderstand that struggle kuti maZimbabweans vamwe vakasina vanenge vatokundikana kuti vatoiwana zvamuchose. You understand what I mean? Now tobva tasvika zvedu pa number 6 nhasi ndiri kuda kungoti gaga sanzaure sekutaura kwandambozviita paZimbabwe iri kutwa $200. Saka tikada kutarisa kuti price inoitwa $200 passport paZimbabwe iko zvinezvi indaisa pa number 6. Tikada kudzokera ku number 1 ku Eswatini uko kureva kuti iwewe unotora mapassport 20 $200. Passport 1 paZimbabwe inowetha 20 mapassport eku Eswatini. You are one $200 yako inotoresa vanhu 20 vese aisizinzarisa mutotera bozama munengana hamba dzekuti dzingatoreka mapassport nadzo ningi adzinyawo dzese nonyowanda unodoiba waibata nyaya family yese already munotongoenda nika $200 makanopedzerwa ipapo tikabata jambira twadai pa Botswana munotoenda muri 10 kuti mutore mapassport. South Africa tichatotauri saka ndonyaya imwe iri kuitika maproblems atikusangana nawo mu Southern Africa yema prices ema passports. I don't know kuti why passport yepaZimbabwe ichinyanyisa kudhura. Nyaya idzodzo tobvira kudhara tichingodzitaura kuti nyaya koyadhura kusvika ipapo nei? Why is it? Pakambofamba dzimwe propaganda bepa racho riri ipapo rakakosha ndine bepa remari chinji. And sevanhu vane dzinotidonze mbija tangoti ko bepa racho pane chakaipere kuti ringobviswa pangwa ringochinjwa. Ndizvandiri kudhura bepa ringochinjwa pangoiswa hapo bepa raffordable. Ndo zvandanda tofungo wangu kuti pongoiswa bepa raffordable bepa seri ku Eswatini rema $10 because since zvinhu zviri hard munyika but now these people they are taking advantage vakutoziva kuti this one is a lucrative business for government kuti tikaritengesa $200 vanhu vari kutiza munyika vakawanda vachinotsvaka mabasa. Uya ku South Africa unonga na brother kana shamwari anenge aenda ikoko unoona ari kudzoka December ari kutopenya kana kutanga tovaka kamba kake iwo wangomira ngori mu ghetto uchitenderera. Saka zvinhu izvozvo ndo zvinozoita kuti vangoona kuti rato business. Unoona kuti we ku UK saka yo imagine ukafunda unzi manya ku UK ubvonzi imagine passport mari uchamboweke price autototi aiwa ipondo tongobhadhara ubva watongotaiso chinorohwa nepapo maprice acho unongoziva maprice acho kwa inozoperera ichienda. Saka une dzimwe nyika dzatasana South Africa akazokwanisa kuzounderstanda manje kuti uku kuya kushandiswa sebusiness. What's Zimbabweans tikangoti Zimbabwe neNigeria ndo nyika dzinofamba dzine vanhu vanobuda munyika mawo zvisingaiti vachitiza vachienda kunotsvaka magreen pastors zvokutodaro. I don't even know kuti chii chinonyanya kukonzeresa kuti zvinhu zvizosvika pa that extent but kuno kuZimbabwe rato business zvekuti mimi varombo chinchi aiwa vakatounderstanda kuti varombo ava mucharamba munavo zvokuti iwo uri kuti zvinhu zvakakuomera havana basa nazvo munonopedzerana mberi ikoko kuda kupinda kusina passport unopinda kuenda kusina passport vanoziva kuti muchanodzoswa ikoko saka unozosara usina option pane kungodzokera wakungoti
I think ko passport yacho inomboita mari regedza ndingoita se ndichingoshinga kutora passport yacho ndonyaya inoitinge ichiitika muri Zimbabwe. Saka ndo list yandangoya nayo ndakakubatira panapa iri kutenderera yemusouthern Africa maprizes kana kuti mitengo yezvifambiso yemapepa ekufambisa ayo anoitwa mapassport. Ende manyika dzacho dzemuAfrica zhinji dzacho dzakutoomesera nanyaya yemaborders ayaka. Nguva yese I thought kuti kana uchinge wanzi watora passport, ngatiti for example passport yeZimbabwe iri kunzi 200. I don't know why vasiri kuzonegotiate nedzimwe nyikawo dziri surrounded kana dzinonyanya kuenda vanhu vakuti since passport iri expensive kudhara hapasina need yekuti uzonzi visa chinchi kana uzonzi permit. Like for example South Africa, unopindika muSouth Africa medu muno usina ningirikini usina permit kuchinzi uda unopinda basa kana kuti wobonzi udogara nepassport yakadaro. Ani mawana rimwe zigeneralist kuti vari kutenga mazuva dai richitifumura zvaro zidzungairwa remunhu. Saka unonga passport yacho wangufanira ngoti ungori nebepa ringori useless. Ukaona ndonyaya yemwe inenge ichinetsa pamapassport ipapa. Saka ndopa kuti iye dai hurumende yacho kasinzi yakatoona riri business kudhara kwairi kuti titengese passport ine mari yakawanda. Ive chibva ngotaura kuti passport yacho ibva yangokosha kuti ichingosvika pa any border ingosvika ichingodhironzi in wapinda ina need kusvika mazuva you are valid. But ingori passport same benefits atora $10 ekeswatini makangofanana potse kutoti iye anototreatwa zviri better than iwo ne $200 iye ane passport $10. Ndo zvazvitori. Anyway muri Zimbabwe ndangondipfureni panapa ndikuzivisei nyaya inenge ichingoitika. Kana uchingatanga kusvika panapa iri first time yako gara wasubscribe ucomment like ushare ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.